Kweduno mabuja akanakisa tauya nadzo nhau dzozuva ro12 mwedzi uno wazvita. Nyasi kanzuro yekwamurehwa yafara kuti yapuwa chimotika chokudzimisa mwoto kana uchinge wapfuta zviya zvakatengiwa nehurumende waMunangarwa kubva kunyika yeBelarus. Regai tigoona kuti vanenge vachizviita sei, tinenge tichikunyepai ipapo kuti zvinenge zvichikaira sei. Apa wagoparurapo kare wakatiwo zuva ro20 mwedzi uno kubva nguva dzopfumba mwedzi wemakuseni kusvika nguva dzo3 dzomanhoko wanenge wari kuita zuva rokuti mhuri dziuye kopembera nokufarira kisimusi. Ipapa pakaita kunaka apa, wati kupinda mahara, asi kana wakuzodawo kupinda nokupendiwa usu nokudidi zvese zvinonakidza ipapo unenge wakuchizobhadhara mbichana kuti zviite zvakanaka. Tikuti makorokoto kwedu uno kwamutoko hede paribe chakadano chinoreketeka mhanduwe. Kanzuro yekwedu unotosaya kuziva kuti kohoko nayo wakomana yokumudzepo kare kunyangwe neiyo pamutokopo paribe kana chibodzi chaunonzwa kuti chiri kuitika. Ipapo wari kutofunga kuti woita sei hawo maererano nezvinhu zvinovapa mari pakanyangarirwa chaiko. Dare reparamende raisa vanhu vanosvika 40 wapfumbamwe kuti wagoite ndo vanhu vanoenda kobvunziwa zvinochokuita noZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti wapinde ipapo. Mamwe mazita avanhu tagoona ndiye uyu agonzi mukwambo waye Munangarwa wadya jenayu anenge aripo ipapo. Pokare kwai ari mabharani mukuru woguta roBulawayo Christopher Dube anenge aripo pokare. Kindness Paradza anenge aripo ipapo. Uyu akambenga ari kuzeki Quvani Moyo anenge aripo. Mabuja rekai tirambe takaringa, asi ipapo pari kuningisika batu svinu tinenge tichizokunyepai kuti zviri kutekaira sei. WaMunangarwa waenda nyasi kumugwagwa unobva Shurugbu uchienda Mhandababwe kuti waende koparura ipapo kuti kwai wapera kunhadziriwa. Mabuja rekai tirambe takazviringa, asi dai mukuru uyu achinja maitiro nokutoti zvinhu zvaanoenda koparura zvimwe zvacho unotosaya kuti kohoko naye murume mukuru kana wapwere chaiwo wari kuchikoro kupuraimari wanodandoba. Ticharamba edu takaringa. WaMunangarwa wachiri kuda nezvomutumbi waMugabe heno kuti uchiri mutumbi kana kuti mapfupa pakanyangariwa. Ipapa kwai munhu akanga aendesa nyaya yacho kumatare agobvumiwa kuti aende koringa kuti nzvimbo yaifanira kuikiwa Mugabe pokare nenzvimbo yakaikiwa Mugabe dzakamira sei kuti wazoone kuti woreketa wachiti chii kumatare. Mabuja urombwa bachere hunoita kuti munhu arambe akaita kuti teki kudari neiyo nyaya yekuda mapfupa omunhu pakanyangariwa. Mabuja rekai tirambe takazviringa. Apa kuwisana kwawo kwomuzanu nyasi kwabudika kutoti ziyambi goita kukuwana nomasoko naiye Chinamasa iri hwendo huno rekai tirambe takazviringa. Gonzo nachin'ai zvinenge zvatosvorana. Ticharamba edu tichikunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei. Chaita kuti wanetsane ndechekuti kwai ziyambi agoti kosei Chinamasa akaenda kobvunza WaMunangarwa kuti zvii zviri kuitika, wari kuda chere kupindapo kare iye anga andonzi awerenge basi zvinhu zvabva zvareketiwa newanhu kuti ndozvaari kuda zvomusangano ZANU-PF. Pano nyaya apa yokuwisana kwochidikiwa machakaire naiye mubiache ipapa yapindiwa naiye Obert Dumbuguru mpofu ipapa mahwani kani kwai Obert agoti iwe machakaire wakaita zvisiri izvo, asi uyu agoreketa uyu anokuteedzera iyu dai areka kuita zvaari kuita izvozvo kutomukwidzira inzwi mhanduwe rekai tirambe takaparinga. Ipapa kwaika newanhu ukaona kamba yakwira pamuti chizvibvunza kuti mbana aiturika pamuti ipapo. Izvozvo ndo zvinokunyepa kuti zvii zviri kuitika. Rekai tirambe takazviringa hedu. MaMP agopenengura gwaro rokutekaidziwa kwemari kwegore rinouya rakaisiwa naMuturi 2025 National Budget pachirungu. Kwai ipapa wari kuda kuti Muturi achinje abenhutse zvikamu 10 zvaari kuda kutora kubva muzana pamari dzese dzinenge dzahwiniwa newanhu
kuti waita atande hache kutorera vanhu vanenge vawana mari inopfuura 500. Wari kudapo kare kuti hurumende irambidze chicheriwa choplatinum kuti chiburike munyika chiribe kana kupepetiwa zvakakwana. Ipapo wari kudapo kare kuti vanhu vanodzimba dzaakusenzesiwa somahofisi wabhadhare zvikamu 15 kubva mu100. Iyo nyaya yacho mari yavari kuboya padzimba idzodzo. Unobva waona kuti regai tione kuti zvinoperera papi. Kwai kuno mumwe munhu ari mumwe wamiriri wenyika yeCanada muZimbabwe akaenda kumapurisa komangara kuti kwaenda paziwa mumba, asi zvese zvapaziwa zvakabvumirwa kuti zvipaziwe nomumiriri mukuru wenyika yeCanada. Mabuja bana kuzviziva kuti zvichaitika izvi. Regai tirambe takazviringa kuti mapurisa achaipedza sei iyoyi. Tinenge tichikunyepa iyi. Kwaipapa mudzimai waDhuterere Dorcas Vambe agonza akatsotsa munhu mari inosvika zviuru 13 16,000. Unotoziva kuti uyu munhu wemusangano ndosaka aribe kureketiwa zita rache kuti mbani. Pakanyangariwa. Regai tigoiona iyoyi kuti ichapedzewa yakaita sei. Ende ipapa mari iyoyi inogona isiriyo chaiyo. Pano zvinenge zvaiitika peno waisenzesiwawo kuwacha heno. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviperera papi tichizokunyepa iyi. Chikoro chefundo yepamusoro cheStellenbosch chagopa Strive Masiyiwa gwaro rokuti iwewe wafunda honorary doctorate pachirungu manduwe. Aiwa kwai ari kuita tusvinu Strive iyoyo. Regai aramba achiita tigoona kuramba tichimupemberera. Muturi Ncube aita kuita kusonana nomacheche manje kureketa kuno ari kutoreketa kutoti wakomana zvinhu zvaakuitika pano taakuchinja maitiro. Kwai macheche akufanira kuti abhadhare mari dzomutero kana vari kutengesa mbasha, kana vari kutengesa chinyo, kana vari kutengesa mapfuta avanotengesera naye nezvimwe zvakawanda wanda zvavanenge vari kundotengesa. Zvese izvozvo kana vanoita kuti nzvimbodzo dzokunamatiradzo dziite zvikoro ikweyo kunenge kuri kuboya kamari ikako kwai kari kuda kunzi kabhadhare mari dzomutero. Ipapa pachanetsa apa. Zvimwe mamwe machechi achatokangamwa kuti ari kuti tiri machechi ayawe kusada kubhadhara maridzo. Regai tizvione kuti zvinoperera papi. Chikoro chefundo yepamusoro cheUZ kwai ipapa chagoti wakomana tanhadzira chirobhoti chedu chakada kufanana nomunhu. Regai tigoona kuti chinei chireketa mureketeroi chichiita muitiro ipo kare. Kwai wadawo chiparura makuno yano chaiwo. Regai tirambe takazviringa. Tikaringa mutambo tiri kufara kuti kwai mufana anonzi Shumaira Mheuka nemakore 19 kwai adadisa paakapindako achitamba nomutambo kuchikwata Chelsea noZuro. Tikuramba chimurwera manje achiimba kuti achaita tusvinu agorambe achitambira kusvikira atambirawo nyika yekwedu. Zifa ipapa iri kutodenidzira kutoti aiwa taakuda kusvika kwamvura yacheka makumbo kuti tione kuti vanhu vokwedu vanopindamo kuitungamira Zifa mbanani. Regai tigoramba takaringa. Mufana anomhanya uyu Tapuwa Makarau kwai ipapa akutoenda komhanya mhanyo iri kufanira kumhanyiwa mukati makapfiwa indoor athletics kuTokyo gore 2025. Tikuti makorokoto tiri ipapo. Regai tiringe dzirikiitika kunze konyika. Kwai muSouth Africa wanomadhamu awo waakumanikidziwa nehurumende kuti wayanyorese kuti azikane kuti ari papi ano mvura yakawanda sei zvienda zvakadando. Uku Batabile Dlamini agonzi noSupreme Court of Appeal ngaagobhadhare mari yakasenzesiwa
yese abenhutse mari yakasenzesiwa kunadzira zvinhu zvokumuchengetedza iye kumba kwache. Panonyaya apo. Regai tizvione kuti zvinoperera papi. Ugoko SATU yakahwadziwa fani iri kudaba zvese zvekureketa no-ANC kuti wapinde mukutonga. Wari kutoreketa iye kutoti gora 2026 wari kutopindawo sobato rakazvimirira. Regai tizviringe izvozvo kuti zvinokoneka chere. Bazi rinochokuita nokugara kwavanhu munyika, Home Affairs pachirungu, kwairagototi haiwa Border Management Agency muSouth Africa yakutofanira kusenzesa iko kumadhironi mhanduwe. Nokutoti kwai kana waboya tumadhironi ito zvinoita kuti zvitekaire. Regai tirambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvenano papi, tinenge tichizokunyepai. Mozambique kuri kuramba kuti pfama dzimwe nzvimbo izvezvi vanhu vatomugumbiri chaimo, paribe ari kuburika, paribe ari kudini. Regai tizvione kuti zvinopera mushechere. Ipapo wangu wakaisa wachiti kwai vanhu vari kuramba vachiita zvavanoda kuita. Kuno zambuko rokuenda kuSouth Africa ratopfikiwa, paribe wakomana wapfuriwa vanhu vairi nomasoja. Zviriba ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kunyatsa kuitika. Regai tirambe takazviringa hedu, tinenge tichikunyepai. Uku kwai bhangi rokuNigeria rinonzi Access Bank kwairi kuda kutenga bhangi romuSouth Africa rinonzi Bidvest Bank. Regai tione kuti kuti womariwa wachaita sei, tinenge tichikunyepai. Nyika yeChina kwai yagototi yakunyepa makambani anobva kuChina makuru anoda kuita zvokunadzira zvinhu kuti wauye waise makambani awo munyika yeSouth Africa. Regai tizvione kuti zvinoramba zvichidandochereka kana kuti zvinosvika papi, tinenge tichikunyepai. Wanyasi uno mabuja. Regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.